yakabuda national FM ichitaurwa naBozhongora inotaura yayo kuti mwanasikana akaruma amai vake anogara kuHeadlands, amai vachibva vazonorapwa Marusape, iye ari mwanasikana akaroorwa mumusha mekwaNyabatsa. Makataurwa imo muchinzi amai vaLetwin kana kuti Elizabeth vakanga vauraya atezvara vemwanasikana Elizabeth. Isusu taita rombo rakanaka tiri muno Marusape rekusangana nevanogara munharaunda iyoyo Manyabatsa. Regai tivachingamidze muchirongwa. Makadi zvenyu mukoma? Ndiripo baba, makadenyu? Indonzi Silvester tafumana isimbi yebasa. Ndikutaura unani? Mutaurana nonzi Morgan Gandanzara. Vagandanzara, nyaya iri kutaurwa iyi muri munoiziva here kwaMurombo? Muri kwaMurombo ndinoziva vanonzi Myron, zvese zvandazvitaura panonzi mutisisi waLetwin vanonzi Myron Nyabatsa waElizabeth Murombo ndomuzizi wahongu. Pane nyaya iri kubuda yakabuda paNational FM yekuti iri kupomerwa amai vaElizabeth kuti shave riri kubuda pana Elizabeth richita kuti arume amai vake nekukuvadza baba vake nevamwe vanhu vari munharaunda kunyange nekurwisa mapurisa. Pari kuzobuda kutaura kunoti shave riri kubuda paari nderaatezvara vake, baba vemurume vakaurayiwa naamai vake pachipomerwa nyaya yeuroi. Baba ava vakashaya gore rine, ngatitangirei ipapo. Baba varunzi vakafa hawana kushaya, baba variko vana vaNyabatsa. Nezuro chaiwo ndichiri kumusha ndakatoona vachitosagura munda mavo. Varunzi Myron ava wakatodzoka, ndofunga pane madays mbichana handichaziva kuti pakati penana chitatu iri kana china last week. Saka kudzoka kwakaita kumba wakatodzoka achiti ndauya ndoda kuti ndiri kutengesa marata angu aya ari papa. Sekuti kuuya kwakamboita pakutanga wakambouya wauya achiti muri mazuva akambomuswa ndichaziva kumadays acho paitambirwa mafertilizer epresidential inputs. Wachikoko wasvika paya paya zvikanzi murume wangu ari kuuya kuzonditora kuno. Zveshuwa murume wacho akauya ari mangwana racho. Waibva watakurani hatizozivi hedu kuti wakazofamba wakaenda kupi. Ndipo patakazowaonawo marimwizo nditori pamba kuvillage wandogara wabva tundaidza bamunini uyai pano ndibva ndaenda paya paya zvikanzi zvamuri kuona ndaiwadaiswa ndauya ndiri kutengesa marata ari pamba pangu apo. Marata e1 room ndiri kutengesa kana ane $10 nyangwe sei ane mbudzi ndiri kutengesa marata iwayo. Sikati sikanzi kana muchoziwa munhu ari kuwada marata mundishambadzira ndotengesa marata. Ndati kuzvishambadza zvinhu zvaMyron ukazvishambadza unozodzoka mangwana kuti ndoda zvinhu zvangu, kana ukazvitenga waidzoka chiti ndipe zvinhu zvangu zvandikatengesa hamutengeseri zvinhu zvangu, ndipe zvinhu zvangu. Saka zvinhu zvaiva zvitora. Tezvara unonzi wakaurawawo watoriko hawana kubva wapenyu kutaura kwandiri kuita izvozvi. Imi mungataure chokwadi pamberi paMwari kuti zvakataurwa paNational FM naBozhongora Manyepo? Manyepo. Tezvara iwawo watoriko zvekuti dai ndine phone number dzayo izvozvo kuwafonera foni yayo zvozvo inopinda inotoita. Watoriko izvozvi. Imi mose munhu anogara munharaunda muchivaona kudaiwo mashoko akadaro achibuda zvinokuafekta isei sevanhu vemunharaunda kunzi munhu mupenyu anzi akashaya? Zvinhu zvinonetsa kunzi munhu mupenyu akashaya asi uchimuona munhu wacho arifuma aripo nemudzimai wake watoripo baba ipapo. Saka zvinhu zvinonetsa kuti unzi munhu akaurawa akubuda ngozi pane munhu but munhu wacho aripo. Handizoziva kuti pamwe zvinenge zvakafamba asi mudhara iye atoriko. Angachidzokerai kune nyaya yehanzvadzi yedu Elizabeth Murombo. Imi muchivaona vakaroorwa munharaunda yenyu imomo, pane here tsika iyoyi yekuti mumusi kana zvavabata pane zvavanomboita, pane zvamakambowitinesa here? Izvozvo zvichokwadi. Tezvara wavo waitombonetsana tezvara wavo, tezvara dzimai vatofunira polisi vachichotorwa nepolisi. Zvishwa panyaya dziri dzekunzi avo dzokurova vanhu here, hakurova vanhu vanorova. Vakatomborova vamwe mukomana ashanda kwadera ainzi Ruramai Mashaya. Zvishwa akamboti ari padhuo akarohwa mbama zvishwa yekuti yakasaronzwa kubva azoti kumba kuri kwake inenge function pane kwamutsiwa anonzi my governor watori papa akatorohwa. Kana mai vangu inini wakatomborohwawo asi kurohwa kwakaitaka rechimangwana wakadzoka chinoti sorry zvazvo zvangu mhepo yanga ndigarawo ndini chingaira ndodidini ndogara chinyi kuya vakaita vachipazayimba vakatoti ndakapiwa farmhouse yangu yandakapiwa ndikatotengesa marata ndinotogara mufarmhouse yakafanana neyamadondo ndokwandakunda kutondogara. Saka pana painoda marata anga yatori nyaya yekurova vanhu tsika yekurova vanhu hongu wanayo. Tsika yekurova vanhu wanayo.
tida kungonatsonzwisisa pane pamati chichichi mungade kudonongodza remamwe mazita amataura sepapa pamati chingaira mamwe mazita anobuda achitaurwa ndeyekuti vanongotaura mazita akawanda wanda zvekuti kana ukada kugona mabatanidzo unogona mashati waticha so wangoti chingaira ndakarwa hondo hanzi chichinyeweti ndasvika ndine handa saka ubva watazoziva kuti ine handa wacho chingaira zvabva kupi unobva ushaya zviri kubva kupi asi kuvana vavo vanomboitawo bongozozo navo here kana nemurume semanzwisisiro nemaonero amunoita imi kana zvinoitika musipo zvamunozongonzwawo murume wacho aisipogara mushoko achikushanda panezi paGMB saka kubva akaita tofa akaendoshandira muno marisa abva achinga vaenda kunyanga murume wacho anga kugara kunyanga uko asi nevana wavo vaigara nemwana wamukomana ainzi Roni wacho akazosungwa hake akasungwa nyaya dzaanzi akanga aba mombe kuchinyudzi here achivhaenda nadzo aibva asungwawo zvishuwa akasungwa asi wana wavo anzi Takura nani natakunda here andichazivi mazita avo wana wavo pavana wavo havana bongozozo akusaziva nguti kwavari izvo zvikawagere izvozvo asi pavana wavo havana dambudziko pamwe hatizokwanisa kusvikawo kunharaunda yenu munotikumbirirawo kuregerero kuna baba anyabatsa vari kunzi vakaurayiwa neuroyi hwakaitika naamai vana Letwin naElizabeth. Isusu veSly Media takamirirawo majenalisti mamwe asipo kuti nyaya iyi yakataurwa paNational FM anga ari Manyepo. Tiri kutokutuma iwo urati ndichangosvitsawo shoko kwaari gumbi wacho ndotaura kuti hanzi ruregerero pane mashoko ari kubudai ndichasvitsa sekudaro nekuti zvakanzikwa ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera saka inyaya iri kutobuda yekuti kwanyabadza ikoko kuvanhu vangatozobva kwavari kubva vachiti tiri kuenda kurufu asi kana kuti vanozvizivawo vanogona kunge vachitongopikisana nazvo asi tangoti nyaya yemutijekesere imi zita rakazara munonzani Morgan Gandanzara. Aiwa tinotenda mukoma Morgan. Pane imwe zvamungada kuwedzera here takatasana neurwere hwatete vedu hapana hangu chandoda kuti ndingawedzere kupinda mukati mefamily yavangu aiwa handikwanisi kuwedzera kana kutapudzira zvangu. Tinotenda ndivo mukoma Morgan Gandanzara vanga vachitijekesera nyaya yekuti atezvara vaElizabeth vapenyu manyepo ekuti vakafa ndo vari kumanifesta pana Elizabeth vachitaura kuti iwewe imimi amai ndoda kukuurayai sekundiuraya kwamakaita kwamakaita aiwa sekunzwa kwamaita Manyepo achizi chokwadi sekutaura kwandaita kana muine nyaya dzakafanana naidzodzi kana dzakasiyana naidzodzi zvinoyera zvinotyisa zvinoshamisa namba dzeru nhare ndo dziripo tifonerei muri kwamunenge muri ikoko zvisinei kuti muri kure zvakadii mukati menyika ino Zimbabwe tinosvika ikokoko ndakamirirawo Sly Media TV crew pamwe chete nemukomana wandinaye panapa ari kurova kamera zvinoshamisa aita kuti zvese zvatiri kurekodha kunoku tiri kuManicaland zvigone kunge zvichinzikwa anonziyo Frank Wesere ndinoti chesarai.